Wayo, salibonani, welcome back Pazimu Reality ITV. Panapa muno Jumana, Baba Jaden and Jaden, where you go pakure, you get chitika masters, Nyandine Panapa, Inya ino katika maza, Inya ino vundu, so how? What is? But it's true, Mageto, you know, Zarenga Funga, Sandrenia Christ, I think akubata mshonga boys. Christ akubata because in the video and Jaguar no mpo and Jaguar mtoto amfana yuko awe ya kushata sisi ndio afana wangu achita se bachita kuchaka mwari zifambira kumberi but they were busy kuchaka na sangoma zvinotyisa zvinovhundutsa but still sada kwanisa umbo ndinazo yangu ndiye kuti kana chingere first time kusvika Pazimu Reality ITV usati wasubscribe please don't forget to subscribe our channel, my channel Pazimu Reality ITV kuita kuti support kuna zvinenge zvichipisa nezvinenge zvichitapira nezvinenge zvichinaka neyangu yakamira som neyangu ndiya Christ Rich amana music chinge yanetsa chingwashaya kuti music yako oita sekuti ifambe unobata na Sparks andika tokumarketa music yako pa this platform wosangana nevanhu music yako yoputika pane kuti kuzotanga kuita sezvikuitwa na Tsano awo Amana zvemuZimbabwe muno musafunga kuti munondikurira kuimba imwe amana hapana kana unoimbirana neni ende kana unoita zvembiri ka unobata mukuru uyu maiziya sazofungidzira kuti unongoita mbiri usina kubvira wabata mukuru uyu kuru ndiyo atinenge tinayo matare ndi amundiudzire kuti ndabatirei chivanhu chatobata chibhoyi nini kuti zvangu zviite ende zvikutoita Right, ndinofunga mangozviona kuti munhu akuzati akutotemba sangoma akutemba nemumwe munhu zvinova zvinhu zvatingatende kuti zvinoitika isu sana Sparks tinobelieve kuti zvinhu zvese zvinoitwa naMwari but still Mageto yoti ari kutaura iwo kuti isusu takushanda nasangoma saka zvakangaita kuratidza ndikuonesei kuti Kristo vekudanger zone ndo zvaafunga izvi ndo muonero waafunga kuita naUma Works kuti maya ini ndakutoshanda nasangoma hanzi ende kana uchinge usina kuona nemunhu uyu hazvako hazvifambi ende zvangu zviri kutondifambira Mawambi murambi ndivuka muri ngozvinzwiro zvitwa naMageto yose asi sandaenda zvangu ndine imwe video nyowani inonzi gona inova iyo yakaimbwa naKing O'Breezy inova iyo nyowani ndachasanda kupe pana kubva maiona uye zvona pachinge pana follower King O'Breezy nongobata pachannel yawo inova iyo irapo iyo mubvoita obvaona mamwe music yake mamwe tracks akaita se bika ari ipapapo. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Sangana in a video. matambudziko anondiwira ndikwanise kuzoita zvandinoshuvira aizinyore kupusha script maoko mavanga ndichichekwa matambudziko dziva kunge rasekwa kugara upenyu